Kulendi uko kuchivhiti chedu uko. Muri yeZimbabwe zvino zvinakumira zvakanaka kusali Mugabe hospitals uko chakachaya izvo manesi vari kujamuka akomana kana mazogara ende maplakadhi acho akabatwa hanzi nduwe dzave tambo toda mari tohurira kombi here zvakawanda zviri kutaurwa ipapapa nemanesi vachikomplaina nenyaya iri pamba yekuti vakomana vemakombi vakwidza mutengo asi salary yacho iripo manje iri kutadza kumecha cost of living paZimbabwe yava high saka tangoti tikapfura nepakulendi tikataura nyaya idzi zvinokwanisa kubatsira kana muchinge matosvika panapa muri yeZimbabwe tisati takontinya kuonesana nyaya dziri kuitika dziri kuenderera mberi. Ndoda kushandisa mukana uno wekuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa zvavo vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen vanokurejistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit ende uri kwauri ikoko vanokuitira haumbonide kutravela uchienda kwavari. So pane nyaya yemanesi iri kuitika iyi yekukomplaina kwavari kuita iyi vachidhimanda kuti vedu weka chimbobatsirai timbotaurirana panyaya dzemasalaries anyanya hazvichaite nenyaya yecost of living iripo ende pari kuzobudawo uyo spokesperson wapresident Emmerson Mnangagwa anoitwa George Charamba ari kutaura kuti vedu patience my comrades, good tidings are coming both on fuel front and salaries for civil servants. Government is fully aware of the pressures its workforce faces, particularly in the wake of disturbances in the Middle East. A review of wages and salaries was due anyway. It is coming certainly by this April. Saka vari kuti aiwa mana chimbomira muna April muno muzviri kugadzirika saka mozwa kuti mumborineka zvimwe zvima weeks nyana zvekuita se zvekumbotsva ende pane pasina so specific date cause vanhu kuti vange vachiita patience vanenge vambodzwa kuti musi wa1 wa2 here wa5 here kana kuti zvinenge zvava zvemusi wa30 vanhu vari kuti tanzwa vedu we kuswera tichinzi tiri kuenda kubasa tiri kushanda asi peturu here toshandira peturu ndonyaya iri kupopotwa panapa nemaZimbabweans pata zvakawanda zviri kuitika zvakawanda zviri kuningina ende kutaura chokwadi chacho chekuhamanaka this situation iri kuitika panapa iyi iri kurwadza yekukwira kwemafuels ende ndakaona kuti vamwe vari kutaurawo nenyaya dzakasiyana siyana because pazombobuda mamwe matsamba achibuda kumabishops ekuRoman Catholic aya anga achitaurawo zvaanga achitaura unoziva kuti madhara ayataura tsamba dzawo umwe ndazoona kunongedzera achiti VP Chiwenga anopinda Roman Catholic saka pamwe ndiye ari kuisa influence kuRoman Catholic ikoko achivaudza kuti hai mitaura nyorai tsamba kuti munge muchizvitaura zvakawanda zvikuru kungopomedzerana kutsvaga kuti toudzani toti ndiani ari kukonzeresa izvozvo unongoziva kuti this political party yagara nekuita zvinhu izvozvo but pane nyaya imwe iri kutaurwa panapa inobva yakavha zvinhu zvese manje kuti nyaya ningi yazodai so there is this man anonzi Mujiba chaiche the original Mujiba ane something zvaari kutaura zviri kuda kuti muri yeZimbabwe munge muchikwanisa kunge muchitasi muchiteerera kana muchinge mawirirana nezvinhu zviri kutaurwa panapa munozondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya yacho iri panapa because Mujiba panapa nyaya iyi yakabuda yane zvimazuva nyana aitaura but unfortunately ndakanzi ndipe a certain people but havana kukwanisa kuda kuireceiver vakaramba kuireceiver kuiaccept ndikavaisira everything but unfortunately pamareasons ari kuzikanwawo because these guys ndoota basa rikuhosta vanhu vari kuparidza chinhu chechi che2030. I want you guys to listen very carefully because ndoziva kuti this is the right time yekuti kana dziri nyaya dzekutaurika dzobva dzataurwa dzichinzwisisika ama ingatinzwe ngatidunya wapedza nguva but tichitaura nyaya dzidzi ngatiteereresei vane chekutaura tinosangana mucomment section as usual tichionesana maonero nemafungiro edu enyaya idzi. Ndoti vakomana vaya vana vadiki zvikuru vokuti tingaswera tichipikisana navo panyaya dzakaita sedzidzi ndo chinhu chokutanga. Chinhu chechipiri ndoda kuuya kwamuri muise mashoko angu aya kuvana ava vakomana ava ndo vari vana vadiki havo asi tinoda kuti vazive nokunzwa kuti vari kuti ivo president vari kugohwesa magoals akawandisa saka vanofanira kuenda mberi kusvika 2030. Ini izvozvo handirambirani nazvo asi ndinoramba
ndinopawo muono wangu unoti purezidendi yes vari kugovesa magoals sokuona kwavanoita, asi ndoda kuvabvunza kuti mwana anopasa ordinary level yake yavanoti O level unodzokororeswa here? Kana ukaona mwana achiti anyora form 4 makore ake kubva form 1 kusvika form 4 akakwana, onzi ngaadzokorere, kureva kuti pane era haana kugona, wakafoira. So by saying kuti president vanofana kuramba vari kuchikoro, meaning to say is a failure. He failed pamakore ese avakanga vari muofisi vakafeila. So you are trying kuti vaite macorrections ezvinhu zvavakafoira, which is not it. Hazviko kupolitics. Tinotora tichiguruma, ndosaka tichibara vana. Tinobara vana kuti vagozotichengeta mangwana. Kana ndakaplaya pati yangu, baba kana vakaramba vachigona kuendesa vana kuchikoro, vana vakapedza kunyora havazotori futi vazukuru voti endai navo kwasekuru, because sekuru vanogona kuchengeta vana vakatiendesa kuchikoro kusvika taita madhigirii. Saka sekuru chete ndo vanogona. So vana vese endesai kwasekuru, vana vaya vanozotorawo vana vavo vaendesa kuchikoro. Ndosaka tichibarana kuti tipanane mikana, wakura achizorora. He is old, vakura 80 something years, nenjere dzakupota dzichiinda kwadzinoda. Hakusi kutuka, asi tiri kukutaurirai kuti ndo zvavapo. Chinhu chokutanga ndo chinotaura izvi, ndo pamunofana kubata kutanga kuziva kuti munhu agona kuchikoro akapasa, sezvamunoreva imi kuti vapasa vagona, haadzokororeswi, unoendeswa mberi. Kuendeswa mberi kuda mungada kuziva kuti kuendeswa mberi kuita sei. Tinokupai muenzaniso wevakagona, vana Kofi Annan vakanga vari masekretari vane vazva vakanga vachiita kunyika dzavo vari vokugana uko, vaienda kumudya ndigere, vakadanwa neUnited Nations kuti andoita secretary weUnited Nations, akaqualifya because maqualifications wanga anawo, akagona. President vanofana kuzotipa maadvice azvina. Havanzi kana vabva, he is more like a soldier. Kana vakanzi vaenda kunozorora, havana kunzi vaurawa kana kuti vabva muno. Still vanhu vanogona kuenda vachindowana maadvices ikoko kwavari, vachitipa maadvice vakagara. Chanesa indai munonzwa kuna mudhara, ndo hunhu hunofanira kuvapo. Right, chinotaridza kuti chechipiri, chinotaridza kuti ZANU-PF haina kugona kunyatsokuongorora zvairi kuita. Munopa reason yokuti president vari kugohwesa 1, vagohwesa munoti ngavadzokorore varipo, asi pechi2 pacho mozodzoka moti tiri kuvada kuvawedzera makore okutonga, nokuti vane mamwe makore avakadisturbiwa COVID-19, vakadisturbiwa nechimanimani disaster. Munhu anogohwesa hazvinei ambopingiridzwa apa, the moment yaanowana mukana iwoyo anogohwesa zviri enough, zvinoita kuti munhu wese anongowana, timu inowana mapoints ayo akakwana. Chechitatu, nyika inofananidzwa, ndoda kuti ndiifananidze neFIFA. Imi vapfana muri vechidiki, imi munoziva mutemo weFIFA. Ndichidzokera uku kukuti
muri kuti vanofana kudzokorora nokuti vakadisturbiwa nemakore aya, or at least if which maakubvumba futi kuti vakakonewa nokuda kwekuti makore avo akadisturbiwa neCovid-19 nechimanimani disaster. Muri kubvuma kuti vakakonewa, at the same time muri kuti futi vakagona. Saka muri kuzvidhifita uku muchienda mberi apa muchizvidhifita muchikonewa uku muchiti muri kugona. Handizvopi. Topa mutemo weFIFA unoti kana vakabatanidza vanobatanidza nyika dzese, une maqualifications ake ngaauye azoapply kuFIFA. Kobva kwanzi president ndopamuenzaniso wapresident anga ari Sepp Blatter. Kongoti nyika yatogara munyika maari imomo ngatipe muenzaniso wekuti pamwe waibva kuEngland, England yobva yatoti iyo, because tisu takagara pachigaro iko zvinezvi mitemo yese yeFIFA taakutochinja kuti kana goalkeeper akabata bhora akariholda for 15 seconds yakunzi ikona. Wamutemo wotochinjwa neBarclays Premier League just because ndiyo inenge ina president vanobva president veFIFA vanobva munyika imomo. Hazvibudi zvakadaro. Zvinobuda zvakanaka ndezvokuti vanotora that same person, unofanira kudzokera kune vamwe vake vondogara pasi zvaifanira kuitwa neZANU-PF. Kutora haiti nokuti tisu tiri kutonga tisu takahwina. Saka vanhu mutemo yese ngaibude kwatiri totodeclare kuti ndizvozvo zviripo. Aiwa, vanofanira kudzokera kune vamwe vavo vondogara pasi. Todini isu tatafunga kuti mutemo tuise izvi neizvi neizvi neizvi, kwete kuti vongoyawo tatochinja, watangoona achiramba unofanira kufa. Imi vakomana imi, tinobva tanzwa mwoyo yedu kurwadza kana tichiona vana chatunga vachindosungwa uko vari vatotarisa kuti vachava mapresident amangwana. Tozoonawo futi mimi vachona tofungidzira kuti anofunga vamwewo vanogona kuzotonga variko, but tonzwa vanhu vacho vane zvivindi zvokuti vangazoda kutonga nyika varivo vanomira pamberi pevanhu vachitaura sematauriro amuri kuita aya. Tototaurira toona kuti kana tikapera kufa panapa, nyika haina unotonga, nyika inongoramba iri mumadhaka. Vakomana imi, njere dzenyu dzichiri kumashure chose, but handikushori because makaramba kutaura makore enyu, uye I think muchitanga kupinda pano wandakambonzwa achitotaura achitaura zita rake aitaura naMbire obva ati ndakatorohwa nebhurongo zvangu ndoramba ndombogona ndichiramba ndinotaura nokuti ndakarohwa nebhurongo ndombopota ndichirova dombo. Ndaifungidzira kuti pamwe Mbire vachabva vamukata vobva vamubvisa, because Mbire munhu mukuru, hamutambi nevana nomutoo uya vana vasinganzwisisi. Ini ndinoti mukuru is a failure. Handisi kukunyeperai and handityi kutaura izvi ndichitaura kuti is a failure because ndinotsigira mapoints angu kuti why ndichiti is a failure. He has been in the government kubva muna 1980, vari muCentral Committee, vari muPolitburo, vari inonzi chii yakapasisa mutemo iyi, ndichaitaura pamberi. Vanga varimo zvoreva kuti ndivo vaitonga nyika, vakagara makore ese iwayo kusvika kubva 1980 kusvika 2017 vaMugabe vachibva vakapinda ivo, toti ivo tozovapa gore rekuti vakatanga kutonga 2018, vachiona mamistakes. Rega ndikuudzei imi vapana imimi,
vakatadza varimo vese kubva 1980 US dollar payakapedzisira kunge iri against Zimbabwe dollar yanga iri 36 ikadonha kusvika to 0 Zim dollar, varimo vakatarisa vachiona kuti dambudziko rabva apa rikabva apa rikaenda apa. Right, yezvino zvichiinda zvakadero rawa Zim dollar vakatora mari ainzi mabhera cheki isiri mari, mapepa, vakaitora vakaisa mustreet, vakaisa vanhu vakanga vachitora mari chaiyo US dollar vachindoidzutira mudzimba dzavo. Vakapedza kudero vakagara bhera cheki richishanda. Well, chinhu chokutanga vaivapo vakatarisa ivo varipo vachizviona kuti izvi zvinouraya nyika izvi, because izvozvo badzi ndo zvakauraya shamwari kambani yainzi Shamwari yakanga iri kuKwekwe yaigadzira zvombo, because zvinhu zvese zvaindotengwa nemazigi kuti ivo vachizondodzoka vandotsvaka US dollar nemabhera aya zvairamba. Kambani yobva yasvika pakudonha, yakanga ichigadzira zvombo kambani iya ndobva yadonha zvikapera. Varipo vakatarisa vese, ivo varipo vachiona mistake yaidonhesesa kambani iyi. Kwaiva nekambani yainzi Caps. Ndiri kuudza imi vapfana imi hamuzivi kambani inonzi Caps imi. Ukada kundiudza nezveCaps unogona kundiudza. Denda kukakufonera ndakakubvunza nezuro waigona kundiudza kuti iFootball Club. Kambani yainzi Caps yaigadzira mishonga, mapiritsi nei zvese zvaigadzirwa zvokuti nhasi unoyu ingadai kambani iyoyo ine zvayakatodiscover ikatogadzira kana mapiritsi eTB kana otherwise HIV, ingadai yakatosvika pakugadzira mapiritsi iwayo because Zimbabwe ine vanhu vane njere dzakasimba. But kambani iyoyo yakafa. Ivo varimo mukabineti, varimo muhurumende, varimo mucentral committee, vakatarisa varimo vachizviona. Kambani iyoyo inonzi Caps yakafa. Vakazviona kuti chaurayisa kambani iyi kuti vari kushayiwa US dollar yekundoorder zvokugadzirisa from other countries because dzimwe nyika hadzigashiri svina marara aya vakanga vainawo okuti vanongoda kumirira kusenza nawo muno muZimbabwe. Vaivambo varipo vakatarisa, mukuru vaivapo, vabvunze iwewe, vabvunze kana kubvunza vamwe vavo kuti vakanga vasipo here, vaivapo vakatarisa. Vakadaro kune kambani yainzi Willowvale, naiyo yakafa. Willowvale yanga iri kambani yaiasembla dzimotikari zvokuti pari zvino tingadai takuasembla magonyeti, takuasembla mabhazi, tisina kwatiri kuenda kunotenga kunze. Vanhu mota dzavari kupiwa nachivhayedzi vachiinda, vanhu vaifamba netsoka kana kuti aenda because waizodzoka ane mota, waikwira bhazi kana kufamba netsoka kuenda kuWillowvale kundobhadhara mari yake, obudisa payslip chete, opiwa motikari eti 0 deposit. Zvese izvozvo zvakapera zvikafa. Varipo vachiziva kuti chii chiri kuurayisa izvi, chakonzeresa kuti kambani ife chii. Nhasi muWillowvale maigadzirirwa mota, plant yaigadzirirwa mota, muri kukandirira mazizi achirya makonzo anogara imomo muzidangwaza iroro. Nhasi uno kutaura kudai izvezvi ndichikuudza zvandiri kutaura izvi, iwe vaivapo president ava vachizviona, varimo mukabineti, varimo mupolitibhuro, vari mucentral committee, zvinonetsa zvese vachizviona varipo. Right, vapedza kudaro vagara pachigaro. Kana ndakukutaura kuti is a failure, imi munoti vanogohwesa, but is very kana kune dofo ndio rinonzi dofo iri, nokuti vangadai ivo vakangoti vachipinda mugovernment vobva vashingirira kuti mari, nyika ive nemari inonzi mari, isingaiti kuti makambani awe semawiri akaita makambani. Kwanga kuina vana iyi yaigadzira zingi, yaichera zingi, yakanga ichinzi Kama TV, yakadonha.
Shabane Bashawa Mines yakadona. Kune macompanies akawandisa akadona. But instead ivo vagara pachigaro vauye vazoti ivo vaifana kufaitira kuti zvese izvi zvakadonhesa izvi vaizviziva, vaifana kufaitira kuti vabvise nyaya dzokuti mari haindi kuBeirut change kundochinjwa, US dollar harindi kubhengi kunochinjwa, rinochinjwa mustreet muna Copacabana, ndo manga mine yanga yava Beirut change yenyika. Vakazvikonewa. Instead ivo vakatozobva vahunzavo ravo iro rinonzi Ziggy, of which Ziggy riya riri kungoita the same. Havana kuda kuti nyika ive nemari yayo. Ndochidzoka pakuti chandinoti idofu havagoni, havasi kugohwesa, is not a scorer, havana magoals. Ndechokuti Ziggy ramira rakangodero. Naiwe mukoma naiwe, nhasi unoyu maokei mangani akavhara muHarare aunoziva iwe. Zvese izvozvo zvinokonzerwa noti nemanagement yaOK kana kuti nemanagement Willowville kana management dzeAshanti kana management, zvinokonzerwa nomutungamiriri anenge aripo asina mapolicies. Munyika inofana kuva namapolicies. Hazvinei kuti watanga chipi, hazvinei kuti watanga, kana nguva yako yakwana buda uende. Rega ndikupe muenzaniso wevanhu vakatotanga zvinhu zvanga zvichitova dangerous even nokunation yavo, asi nguva yavo yakwana vakasiya, matemu yavo yakwana vakasiya. Unoziva here kuti George Bush the father akatanga hondo nemaArabu, kukauya murume wainzi Bin Laden akabhomba Twin Tower. Iwe tingataura newe, you are still very young, hauna zvaunoziva nezvekutongwa kwenyika. Unongozva kubhudhoza chete. Ndakatonzwa Mbire achitadza kukubudisa pachirongwa, iwewe wataura kuti muri kungohukura. He was supposed to cut you off ipapo because haugoni kutuka vanhu kuti vanhu vanohukura sekuti isu tiri imbwa. Yo Mbire, itaiso murume mukuru, budisai vapanava pachirongwa, mutaure nevanhu vanotaura zvinhu zvinoumba. Hapana chavanotiudza chavanoumba paya chavanotitaurira chatinonzwa. Wakaudza ivo vanhu madeko, ndakateerera audio yako ukataura kuti munongohukura. Right. George Bush the father adenhana kukabhombewa Twin Tower yeAmerica yainzi Twin Tower, hauizive iwe. Temu yake yakwana, zvakadaro hondo ichichiridza ichitsva. Vanhu havana kuti, veAmerica havana kuti iwe ndiri kupa muenzaniso neAmerica nedzimwe nyika idzi, nokuti iwe ndiwe wakataura kuti tinofana kudzidza zvinhu zvatinoita kubva kune dzimwe nyika, but hatingodzidzi zvakashata bedzi, tinofana kudzidza nezvakanaka. Yezvinoi zvakanaka democracy yakaitwa neAmerica. George Bush haana kunzipedzisa hondo yako yawakatanga yawakandorwa kuKuwait, maArabu akatsamwa, nhasi Twin Tower yabhombwa, vakamuti buda enda, temu yako yapera. Kukauya George Bush the son akaita the same, akaita continue nehondo iyoyo, vachivhima Bin Laden, akamukonewa kusvika 10 years dzake dzakwana. Vakamuudza kuti nguva yako yakwana, buda dzokera. Ndokubva kwauya Obama, ndiye akazobata Bin Laden. Bin Laden akabatwa Barack Obama ariye anga akutonga. Havana kuti ivo imi segaraipo muchirwisana hondo, zvinhu zvinototyisa, zvinotyisa zvokuti president anoendapo anenge achishaya kuti ndoitangira papi. Nyika ine mapolicies okuti pane chaunowana chakaiswa musherefu, you must continue nacho. Haunzi iwe firapo nokuti ndiwo wakachitanga. That's njere dzisina iwe mfana iwe.
idzi injere desperation dzisina kana ani munhu angagona kuti unoenda mukada kupa mienzaniso kune dzimwe nyika kuti ndo zvatiri kugarisira president wedu, vanopfira pasi kuti muri mbwa hamufungi, muri mhuka dzisingafungi. You cannot say gara pachigaro because wakatanga project unouya unongoya achikondinya no matter kwauya chihure ndo chikudza kuti ma democrats vanga vari uyu right rega ngokuti aungazivi zvandiri kuda kutaura zvaungazvizivi. Uyu George Bush the father na George Bush the son vanga vari ve opposition, wakazowina futi yanga iri opposition futi, but opposition yakaita continuation nehondo iyo. Zvinhu zvinoiswa musherefu zvinowanikwa president zvirimo zviri zveproject, hazvitwi kunzi ndozvisiya nokuti zvakatangwa neZANU-PF. Nyika haizi ZANU-PF, nyika haizi MDC, nyika haizi CCC, nyika haizi chinyika, inyika yokuti wagara muofisi wapinda paya pa parliament paya, wapinda mu state house, unongofana kukontinywa nemaprojects akawana aripo. Saka izvi zvamunotiudza kuti munhu ngaagarepo kuti agaita continuation yezvinhu zvaakatanga, that's bullshit. Hazvina njere, hazvitaurwi nevanhu vanoziva kutonga nyika because hazvibvumike, zvinokontinywa. Mira ndimbokuudza iwe mfana iwe, inonzi Gwai River Shangani, iyo inotora mvura kubva kuna Zambezi ichiendesa kuBulawayo, yakasiya yaiswa musherefu naSmith. That was Smith's project. VaMugabe vakauya vakatora, kana ndichifamba negonyeti rangu ini ndinoona kapaipi kacho kanobva muhwange umo kongoti tsetsere kanoti darikei apa pachikoro ichi chinonzi chiiko ichi, tikichangobva paSt Luke's pane chikoro chinonzi St Mary's. paSt Mary's apo ukadzika mbijana chipaipi chiya chabva chafa zvaperera ipapo, ndo pakagonawo VaMugabe ipapo. Saka maprojects ese anofana kuendeswa mberi nomunhu wauya kuzogara uku kuri kuda kuindwa nomukuru. Hazvinei nemi zvapana, munosora muchingominikira zvinhu zvamusingazivi, zvinhu zvamusingagoni kuziva kuti chii chinoda kuitwa. Hazvinei nemi zvokuti muzoti madzishe akunzi andopinda mupolitics. That's failure. Mukuru vaifana kuti vapinda pachigaro, kana dai vachigohwesa vangadai vakachinja mari yoita mari chaiyo, vodzosera $10 rakanga riripo, rakanga rine $5 ine mamai anotswa, $10 ine chimureza chiya chinobaka moto apo paHirosi. Nzou ndiyo yakanga iri mari hombe, yanga iri $20, yanga ine nzou. Koita zvimadhora rakanga rine masvingo eZimbabwe, katsuro ka $5 kanga kaine katsuro ka 5 cents kaine katsuro. Iko zvinezvi nyika haina kana coin, unopiwa switi wekunzi ndo change yako. That's off budget, uri kuiswa off budget because mangwana uchauya uchida kutenga an item inoita $65 cents, ukadzokera neswiti iya wakapiwa iri muhomwe kundoti ndauya kuzodzorera switi iyi kuti iite ndo yanga iri change yangu yanezuro. Aiwa vakomana, kana tikada kudzika deep nemi munenge munorwara fungwa vakomana imi, kana muchitaura kuti mukuru anogohwesa, uri kupiwa switi iri change yako. Munyika zvindo zviri kutorana nyika ichiita saizvozvo, wopiwa switi kunzi ndiyo change yako, wobva waenda iwewe. Kana kupiwa ballpoint kunzi ndiyo change yako, wobva waenda iwewe wobva waenda iwewe
kuti waenda kumba kwako. Mangwana iwe kana wakuda chauri kuda unodzoka here neballpoint woti ndauya nechange 50 cents yangu yeya nezuro change ndiyo inokuti munhu kana apiwa change unofana kana oda kundotenga futi mangwana unofana kudzoka neye akapiwa iri change anotenga. Can you go back wakabata sweet kana kuti majigs awapiwa kana kuti ballpoint yawapiwa kuti ndakuda kuenda nayo kunotenga futi zvekare nayo? Vanokudza kuti haudzoreri chinhu chawambotenga, but ndio vakakupa vachiti change. Iwoti munhu anotungamirira nyika yakadaro ari kugohwesa. Handizivi kuti muri kureve chinhu chandisina kufarira mbire. Hamuna kubvunza pese paitaura vapana vachiti because ari kugohwesa. Ngavambotitaurira kuti akagohwesa magoals acho ndeapi? Atiudze magoals akagohweswa nomukuru kuti akagohwesa ichi nechi. Don't tell us about Trabablas nemaninzi. No, ati Trabablas hatitauri. Mukuru akaziva kubvira achipinda pachigaro kuti zvinhu zvinouraya nyika inoi kutora raw material ichindoprocesswa outside the country, but haana kuzvichinja. Hapana kana chaakachinja pazvinhu zvese zvakanga achiita na Robert. Ndobva Robert wacho amubvisa iye nechisimba achiti haasi kugona kutonga. Saka iye kana asina chaakabvisa akatowedzera. Saka toti uri kugohwesa chii? Unongofana iye ega kuzvibvisa kuti ini ndakonewa because hapana chaakaita chitsva. Tiudzei chaakaita chitsva pane zvinhu zvakanga zvichiitwa naRobert kuti iye akazoita chitsva. Chaakuda kutoita chitsva kuchinja mutemo wokuzvidzivirira iye kuti arambe ari pachigaro. Ona, Namibia yakawana rusununguko ine vanhu vashomanana vakadzidza kuenda kumayunivhesiti. Ndobva vagara pasi sehurumende vakati toita sei kuti vana vedu vadzidze. Havana kuita basa rokutora vana vavo vachindovadzidzisa outside the country. Vakatora vana vavo kuti vadzidziswe from grade 1 vachidzidziswa nematichers ari qualified akabva kuZimbabwe. Ndokubva vadzidzisa vana vavo vese ivavo. Ndokubva vapinda kusvika vasvika pauniversity level. Kana vapa university level vamuform 4 vaindodzidziswa nematicha akaqualifya kuZimbabwe anoqualifya kudzidzisa form 4. Vakumakoleji vaitora futi malecturers vanondolectura vana vavo kusvika vana vavo vese makore akukuti vasvika palevel yekuti vese vagraduata ndobva akwana. Vakati maZimbabweans musadzinga yenyu asi tinovapa pension yavo vachingova muno. Zvaifana kuitwa neZimbabwe. Isusu takatora independence tiine vanhu vakadzidza vane njere dzakakwana, vanhu vane education yakakwana. But chinhu chatatisina iindustry inogona kuprocessa kuti platinum iprocesswe muno, lithium iprocesswe muno, zvese zvinoda kuprocesswa zviprocesswe muno. Havana kuti vagone kutora maChina acho auyo. Ivo ndo vakatoendako kuChina vakataura vakabudisa yavanoita inonzi Look East. Yavakaita Look East iyayai havana kuita Look East vachitora East ichiuya muno. Vakaendako ivo. Ndosaka uchizoona baba vako iwewe Robert, baba vedu vaRobert, vana vavo vakandodzingwa kuna Singapore. Vanga votogarako ivo vati Look East vakutonogarako. Zvinhu zviya zvichitorwa zvichiendako for free. Ndiri kuti ini iwe mfana iwewe, coal iri kubudisa simenti. Waizviziva here kuti coal inogadzirisa simenti? Yakatosimba 32 point something percent dzesimenti. Saka zvinhu zvingani zvinondobuda uko kana zvicherwa zvedu zvichiinda iri raw material vakatadza kuzvigadzira. But still muri kungoti vari kugohwesa. Haumana ngatisiyane nenyaya yamuri kutaura iyi. Nyaya yomurume uyu haana go yaainayo. Explainai maexplainere andaita ini aya ndichikutaurira kuti hapana chavakagohwesa. Handiti ndakuudzai zvinhu zvavakafeila kubva kumari yedu kusvika kumaminerals kusvika kupi zvese zvavakakonewa. Imi chitiudzai. But when you say hakuna kutiudza nemaroads, nokuti maroads hatingati tadevelopa nyika. Zvinhu aya mabasics aya zvinhu zvinongofana kuitwa nomukuru wenyika. Tinoda chinhu chokuti izvezvizvi une
chakaita chokuti tinocheuka so tinotarisa kuti takabhesa apa, hapana patakabhesa iko zvinezvi. Kana tichida kutarisa, hapana patakabhesa. Industrial yakafa, hapana kana nechitima hachisi kufamba. Iwo munjere dzenyu makaita sei vapana imimi? Kana muchibuda muchitaura pamhepo kuti president vakagohwesa magoals, muri kuda kuzama kutaura kuti nyika isina chitima. Migwagwa mingani yawakaona pakanaya mvura apa zviri serious, yakazara mabridge anofladha nepamusoro? Kugohwesa iko, kugadzira marodzi ikoko, vanhu vakapera kuenda. Vanhu vangani vakaendeswa nemvura vachienda nokuda kwedzimotikari dzaeredzwa nemvura, mabridge afladha kusvika pamusoro. Ibridge revanhu vanogohwesa iroro rinoendesa vanhu nemvura. Vakomana imi makaita sei kwemi? Zvinoreva kuti mberi kwatiri kuenda uko nyika haina vatungamiriri as long as vachazobva muZANU PF, nokuti pamabasa ese akakonekwa aya ndo yaivapo. Tati Willowville yakafa iko zvino munokandirira mazizi achidya makonzo imomo. Haatobudimo mazizi iwayo, haana nguva yekundovhima, anongorova chero masikati, anongonhonga gonzo imomo nokuti makonzo acho akawandisa muWillowville. Vana Shabani neMashawa Mines angova matongo. Ukapinda mugodhi macho unotogona kusangana nemarowa mbiri akukandirirawo futi imomo achidya mugodhi imomo. Hamuchaitiki mugodhi wakanga uchibudisa fiber yanga iri the best, yanga iri second from the best kuBrazil. Fiber yaibuda muShabani neMashawa Mines yaibuda imwe yainzi T35 yakanga yaigadzirisa masutu. VaMugabe vaiva nayo suti asbestos, vakanga vainayo yakagadzirwa from asbestos fiber, very expensive suit. But zvese izvo zvakati mbongo zvikafa. Vana Kama TV vakafa, hapana chakasara chichirarama. Muno muZimbabwe waingofungidzira ndoda kunotsvaga basa kuBulawayo, wongosvika uchigara 2 weeks watopinda, watotorwa, wakutotanga kushanda, wotosiya riro wotoenda kune rimwe, sezviri kungoitwa kuna naUK. Nhasi munongochema muchinyeba muchichemera vanhu masanctions. Makatadza kufunga kutoita sei kana masanctions arimo. Vana Traore wakataura kuti ane makore mangani muri kutaura zvokuti uyu moda kuti agohwese after 10 years, moda kuti awedzere kugohwesa. Traore ane makore mangani atanga kuno? Havana panobuda vachinotsvaga kunze. Zvinhu zvavo zvese vari kuzviwana imomo, kwete muAfrica. Imomo munyika mavo muBurkina Faso imomo. Isu tine 72 minerals dziri pademand, major minerals, asi tiri kutambura, tiri kushaya mari yedu kuti tinzi tine mari toita zigi rino expire. Wobva wataura kuti munhu ari kugohwesa. Imi vakomana imi, vakomana musadaro. Mbire haikona kurega vana vadiki vachitamba nenjere dzevanhu pachivhitivhiti chenyu apa. Tinopedzisira taakuona sokuti muri chigananda mukuru. Itai mukaona zvinenge zvichitaurwa nevapfana vaya, zvakangofanana nomunhu anenge achituka. Munhu anotukirira hamumuchengeti, munomubudisa pachirongwa. Nokuti zvinoitaurwa nevapfana vaya ishouding kuvabereki iyo vanenge vachitaura iyo shouting chaiyo. Hakuna vanhu vanofana kutaura zvinhu zvavanenge vachitaura zviya. Vanhu vanotaura chiZANU PF chavo kufinhura vanhu, vapiwa zvimadhata nana Chivhayo uko, vouya vachizoita basa rokufinhura vanhu. Iwo wakamboona munhu anoti uko ari kutaura pamhepo achitaura zvinhu zvakakosha kudaro zvenyika, unenge achirya, unomunzwa kuti ari kutotsenga, achitsenga, achiita zvinhu zvinonyangadza, achitsenga achidya achitaura nevanhu vakuru vane njere dzakapinza, zvakateererwa nenyika yese. Ida kunzwa kuti toenda sei mberi nenyika. Muchiteerera kutsenga ikoko, muchirega munhu achiita zvinhu zvisina nenjere yese. Itaiso munhu mukuru. Kana tichikunzwai muchitaura Mbire, munotaridza kuti muri munhu mukuru chaizvo. But apa makuda kuti tisakuteererai because taakufungidzira kuti chachivhitivhiti chezvigananda ichi.